makadi vantu ewe makadi yenyu isusu kuri sei kuZhombe kuZhombe kuri nani Zhombe East ndizvo zvandizi Zhombe East area ipi iyo inonzi Zhombe East kana muri kwenyu mune mtiri kwani tichiti tiri ku St George patobva village rekwatigere handitika ndakaona vantu adzika small video yamakatumira so muchidonha mvura dambudziko iri rakatanga sei dambudziko iri rakangotanga 2021 muna January that was on 6 January ndandiri ku South Africa ndokwandaishanda saka kwanga kuri masikati around 2 pamba pandaishanda papa nemwana wechikoro saka time yakabva mwana wechikoro ndapedza kutomugadzirira kudya ndakabva ndadzokera kurumu kwake nchitirega indotora zvinhu zvangaisa pasi like mainformant anenge aida wachiwa saka jacket rake ranga riri pasi rechikoro pandakanotora jacket ndo pandakaona kuti pajaketi pane domwe remvura ndikati mvura yabvepi ndakatombotarira musilini kuti asi pane pari kulika mvura ndikaona kuti hapana pari kubuda mvura ende kwava kusina makore ichitopisa zvikatonetsa kuti mvura yabva pai pajaketi ichiratidza kuti ichangowira mvura so kwakazoti kwava kuma round 4-5 ndo pandakaona patshirt pangu futi paita madrop emvura ndikatozokuona kuti mvura iri kubva mumhino but ndikafunga kuti pane kuda ndamwa mvura ikaenda kusaidi kusiriko kuma times andakazonovata manje ndobva ndatovata zvakanaka pandakazomuka pakati peusiku ndikuona pilo yakanyorova iriratidza kuti patobuda mvura yakawanda time iyoyo ndakabva ndafonera sisi wangu anogara kuLimpopo ndikati ndiri kubuda mvura mumhino ndambofunga kuti masikati pamwe da ndamwa mvura ikaenda nekusaidi kusiriko but ndiri kutoona kuti aiwa mvura iri kubuda yakadi yakawanda vakati kuti chingave chiri gedza kuedze tione kuti zvakangodaro here ndobva kwaedza pakwakaedza ndikubva ndakamuka ndikanogesa time yandakada kuzozora mafuta chichi ndakatopedza kuzora mafuta pasi patonyorova ndakakotama pasi papatonyorova nemadomwe emvura ndobva vanti tombodi imbomira kudza kana mabhosi ako anoshanda nawo tombotanga tamboenda kana kumachurches chichi because hazvingave hazvisi normal kuti mvura ibude pamunhu anofamba ndobva maweekends taitoti ndikatoenda kuweekend totoendawo kumachurches aya anoita zvekubatsira but yaingobuda ende yanga yakutoita wese vanga vasingatozvinotisi ndaitoti kana vakadzoka kubasa ndotoavoida kuti ndinge ndiri padhuze navo nguva yakanyanya kuti vasazvioni saka yainge ichibuda pai mvura iyi inobuda mumhino ku left side saka pandakazoona kuti dambudziko iri kumachurches hapana chechi yandakamboenda nanhasi yakasvika ikandiudza dambudziko rangu kunze kwekutoti ndini ndotozotaura kuti ndauyawo nedambudziko rakati ndatoprofitawo zvimwewo saka ndaona kuti dambudziko iri plus hazvisisiri health mvura iyi yanyanya paindoshanda nevana ndobva ndichibva ndavaudza kati ndiri kuita dambudziko rekudi rekubuda mvura mumhino ende ndakavaudza manheru mangwana makuseni vakatomuka vakatomhanya kufamasi vakanonditengera mapirisi maallergics ndakamamwa but hapana chakadi chakachinja zvakazongoti vanditi ndobva taenda kuCape Town manga mamuna March tichitoenda kubirthday remukadzi wandaishandira musi wandakasvika kuCape Town musi wa4 March ndo musi wayakasvika ikatombomira kubuda mvura iyayi saka yakazoti ndakangogara about 2 months ndobva yabuda futi kuda mwedzi saka yaingoita ichingomira ichingodaro ichidaro but kuzobva last year muna June haina kumbomira svika nhasi inobuda every day kubva ndazva kuti makamboenda kumapostori kuSouth Africa ikoko ende hapana aita sei maitsi kubata dambudziko renyu maizoudzwa zvimwe kana kuti maizovatsanangura dambudziko randinarei vaakutaura mapostori variona vaiti chii mavatsanangurira kupinda mudambudziko iroro ndavatsanangurira vaingoti alright indai munoya nechakati nechakati nemalemoni nevhiniga chichididi tikuitirei munamato wekuti mvura imire kubuda ende ndaitodzokerawo zveshuwa nezvinhu zvandanzi ndiye nazvo but handina kumbona change kuchivanhu makamboenda kuchivanhu ndakaenda ndikatombopuhwa mishonga yekuisa mumhino but zvanga zvisingashandi kwandakapedzisira kutoenda ndakatoposa ndatofira pamba ipapo
because ndakapuwa mushonga wakaiswa mumino ndikatosvika pakutohwa kuti handichakwanisa kufema nemino dzatovhara ndakukwanisa ndakatoita kudonhedzerwa mumino ndakatota samudenga ndikaita kudonhedzerwa mushonga mumino ndikatanga wati mumino mangu muri maakupisa zvekutadza kufema ndikatanga kutoburitsa furo like but apo hazvina kumbomisa dambudziko. Ipapo kwacho vanhu vachipindawo muhakata dzavo vaitiwo chii? Vanhu vanoprofita havashayiwi zvekutaura. Ndibe hama yenyu yainangwa musataure zvinhu. Handina hama yakambonangwa, handidi kunyepa. Handina hama yakambonangwa. Ndaingoudziwa kuti kana kuti pamwe mufanira kuenda kumusha kwenyu. Kumusha kwenyu ndekupi? Kumusha kwedu isusu kuMalawi ende hatisati tambokuenda. Murudiwa kumusha kwenyu mufanira kuenda kumusha kwenyu. Handiti unge watomuudza kuti ndauya nedambudziko rakati. Otanga otaurawo zvimwe. Right? Kana unzi hapana munhu wamakambotukana naye, wamakambokanganisirana naye. Iwo vanhu vangani vaunokanganisirana nawo panyika kana kuti vaunokonana nawo like kana kuti utokufamba nokona kutotadzira munhu. Saka ndakatozongosvika pakuona kuti ndambofamba but dambudziko harisi kuchinja, zvandafembedza nezvandapfungaidzira nezvandadi zvakanyanya zvawanda but hazvisi kuchinja. Ndazwa muchiti makambotora matablets amakatengerwa nabhosi wenyu zvamboti mirei muna March pamakaenda kuBPD. Matablets aya muchiri kuatora? Ndaitomatenga. Matablets aya handifungi kuti ndiwo akamisa because pandakamamwa akatosvika pakupera isina kumbomira mvura iyi. Ndikatomboenda kufamasi ndikanotipuwa anonzi maSynatab, zvichinzi maSynuses but haina kudi kumira mvura. Yaitozongoti yega yomira. Saka ndaingofunga kuti maybe kuda kana ari maSinus inoita ichimira ichimira sezvairi kuita but manje ndakuona kuti since June iko zvinoratokwana gore haina kumbomira mvura. Saka inobuda nguva dzipi? Izvezvi ndikatokotama painotobuda. Saka muzokota bei? Haina nguva ndikatokotama ipapa painototi chururu. Kubuda kwayo ine pain mukati kana kuti inenge chingobuda? Inongobuda but pain yainozoita ndeyekuti ndikada kuvata inondikachidza. Ndokachidziwa zvekuti ndinokosora. Ndogona kutofunga kuti ndakutokosora usiku hwese ndichiita semunhu yatori nechikosoro chiri strong chacha. Nokachidziwa kwandaitiwa. Kana chero ndikadaita zviya zvekuti kukotsera ndakagara kudai so ndongova kuti ndakachidziwa nemvura yayi. Ndototanga kutokosora. Pandatobva kwekwe ndabva muroad mese ndichikosora zvekuti ndanda kutotyira vanhu varimo kuti vachati takwira nemunhu ane flu yakadai apa ina ndina flu. Saka tingati kubva pakatanga dambudziko irori rakukanganisa sei mararamiro amurume? Dambudziko iri randikanganisa zvakanyanyisa nekuti inini ndine vana, handiti ndinoshandira vana vangu, ndine vana 2. Saka the moment yandongoda kuti chero ndikada kuita rimwe basa randoda kuti ndikotame mvura itotanga kudi kubuda. Ndino kuti chero ndikada kuvesa moto ndogara kumusha kunovesiwa moto ndogona kuudzima moto ndichiuvesa ichibuda. Ndikada kutsvaira mumba munosara mune nantotsvaira nemutsvairo munosara mune madomwe mvura ichibuda. Zvekuti kana munhu akatopinda andoshayiwa kuti mvura yabvepi mumba muri kutsvaigwa. Saka basa kuti ndinyatsoti kwai ndoita basa ndakakotama kana kuti hapasina. Ende hapana basa raunogona kuita wakamira everyday. Hapana. Kana ichinge yabuda zvekutaura kwamuri kuita bhodhi yenyu inoita sei? Kana ikabuda mvura iyi, let's say ndatsvaira mumba, mvura hanti yabuda inenge yakati ndohwa pabrain apa. It's like paoma. Wangati paoma ndaomegwa. Ende time iyo ndotobva ndatanga kuwa musoro. Munguva pfupi yapfuura iyo takadenge tichifana kunge tichisangana maenda kunobatsirwa kune imwe kereke. Hatina kuzokwanisa kusangana munguva yacho. Ikoko dambudziko rakazobatwa here? Process yakaitwa ikoko zvakanzi chii? Dambudziko harinambosvika richibatiwa but ndezviya zvekuti kunoitwa zvekuti hanzi unonyoresa problem yaunayo.
then kana time yekunamatiro namatirwa vamwe yasvika wodi wonamatirwa. Saka imi makasvika here ikoko? Ndakanamatirwa ndikatopuwa zvavanoshandisa kuchechi kwachona, but still iri ngobuda. Tichitaura mati makasangana nemumwe ane dambudziko irori kana akakuringa ine dambudziko akati chii ende makasangana kupi musingatauri zvimwe zita renzvimbo iyoyo? Munhu ndakasangana naye pandakaposta nyaya yangu pasocial media, ndo pakauya vanhu vakawanda kuinbox kwangu. One wacho anoti anogara kuKadoma, one anogara kuUK, munhu wechirume ari kuUK. Ndobva akatita zvekutondifonera necall, ndobva ndazomupa namba dzangu dzeWhatsApp akanditi sisi, dambudziko iri munopedzerwa nguva mukanzi nen'anga mune dambudziko rakati ndida kurapiwa kun'anga. Dambudziko iri rinotoda chipatara ende mutozvinonokera. Ini ndakatozoitwa operation kuti dambudziko riri ripere. Also anoti ari kuKadoma akataura same statement akati ini ndakatombofambawo akatotanzi ndakaita 7 years asi ndakazoitwa operation ndokumira kwakaita mvura yekubuda. Saka vaiti vakaitirwa uyo ari kuUK ari kuUK aiti akaitirwa kuUK, uyo ari kuKadoma aitanzi ndakaenda kuParirenyatwa. Mati maenda here kuParirenyatwa? Handina. Saka achitsanangura iyo aiti panofambiswa sei kuti uzosvika pana chiremba anoita operation? Akati hanzi unofanira kuitwa scan, then after scan madoctors achona ndiwo anokuudza kuti chienda kuna doctor wakati, chienda kuna doctor wakati. Ende scan yemusoro kuti ndinange scan yemusoro it's about 600 to 800 US. Handikwanisi kutomboiwana mari yachona. Ndobva ndakagumira pakuno ndakangonotorwa matest. Ndobva ndanzi toda kuona kuti mvura iyi hapana chimwe chirwere here chiri kuita kuti mvura ibude kana kuti iyo mvura haina problem here yainayo. Mvura ichibva yangowanikwa iri clear ichinzi haina problem yainayo. Saka ndobva doctor achibva anyorera kuti chienda kuscan yemusoro inoonekwa kuti iri kubva pai. Saka ndobva ndakagumirawo ipapo. Ndobva kunzi paroda 600 to 800? For scan. Imi mari yamo? Handina. Saka kana uchinge wabva ipapo ndinobva vozoona kuti vakuita operation. Saka muchitaura neweKadoma anoti process iyi yakamuburitsira mari yakawanda zvakaita sei kuti vazive? Pandakamubvunza iye akati hanzi operation yemusoro chete akahanzi ndakabhadhira 12,000 US dollar. So muna here 12,000? 12,000 ndichitoshayiwa yescan zvayo ndozowana 12,000 handina. Handina. Rubatsiro rwamungadini kumhuri yeZimbabwe rwakamira sei? Inini rubatsiro rwandingade kumhuri yeZimbabwe nderwekuti kana like muno muZimbabwe anti mune madoctors anoona nezvakaita like maproblem yandinayo iyi. Kana vakakwanisa kundibatsirawo for scan zvese neoperation iyoyo ndingatende zvakanyanyisa. Ende ndingatende handisi ndingatende sei nekuti handichisina chandokwanisa kuita. Moziva chero ndikasvika pane vanhu, so let's say pamwe kwaita mariro unoita sekuti ngati unozvida haadi kubetsera vamwe basa ende iwo I feel comfortable. Ndogona kuti ndikada kuseka so kana chero munhu akataura mvura yobva yati pfa. Ndikakosora chaiko mvura inogona kunowira seukoko. Pamwe une wakagara pavanhu I feel comfortable kana chero inda pavanhu, so unenge wakungozviita sekuti haadi kutaura nevanhu, haadi kugara pane vanhu, pane function haadi kutibetsera. Iwo haungazodzika munhu wese kuti vedu ndine dambudziko rakati. Ende zvadzosera upenyu hwangu kumashure zvakanyanya semunhu anga achikwanisa kuzvishandira, achikwanisa kureretera mhuri yake. Zvandidzosera kumashure zvakanyanya. Handisi munhu wekuti ndaibhega kana kudii, ndaingoziva kuti ini ndinozvishandira basa rinenge riripo iroro ndorandinoita ende simba rekushanda ndinaro. Asi kuti nekuda kweproblem iyi izvezvi handiti maona ndakakusenga kwandaita ndakuti ndikasenga chinhu chinorema like ndonzosenge kubva pamusoro apa kusvika apa. It's like pabatanidziwo dai. Panozoita sekuti
asi zvinenge zvine pain ingati wakudzokera panzvimbo zvinogona kutora 3-4 days. Saka handisi kuti ndo problem iyoyo iri zvikonzeresawo here kana kuti handisi. Saka muri kurarama sei zviri basa, muchaenda mabasa, muchaita kukotama chaiko kwakunetsa upenyu hwenyu semunaishandira kubva kuSouth Africa. Handiti dambudziko rakaita kuti musiye basa kuSouth Africa. Saka muri kurarama sei? Ini ndotogara nevabereki vangu. Ndinotori nemusha asi hazvibetseri kuti ndine musha iwe usingagoni kuchitengera sadza rekuti udye nevana. Unopedzisira wadzokera kumba kwamai unogara ikoko. Saka mune makatogara mai vachitoita basa makato handina zvekuzviita handitori, asi vana vangu havo vakuti kana varipo ndo vanotobika, vanotosuka, vanowacha, vanoita everything. Vakura zvakaita sevana? First born yangu ane 17 years, mudiki wacho ane 14 years. Vese vasikana. Saka mari iri kudiwa ndeyekutanga ndeyesikana. Pamakamboisa problem yenyu pasocial media, paFacebook paipai, imwe help besides 2 vakauya vevamwe vanhu, hakuna here mumwe akamboti ndaini ndakasangana nedambudziko iri ndakangoitawo zvakati rega parapera? Pane mwana akambondiudza zvekuti anzi ndakaitwa inonzi detox. But munhu wachona aiti akamuita detox takazama namba dzake hadzisi kuita, achiti hanzi patori netime imbotrayai namba idzi. Inini ndichitraya kunoku imwe chitraya ikoko. Ndakatosenda mameseji ekuti pamuda paanoendawo panetwork kana achiri kushandisa line iroro. Iye ende iye anga asina kumbosevha star rake chero anga akangonzi Kule Detox. Saka kuti utsvake nezita hauzi kuti unotsvaka nezita rekuti chichiro pasocial media. Aita akamitira kupi? Hanzi iye akati hanzi ndakaitirwa kuno kuHarare. Kule Detox. Andire. I hope Kule Detox kana vachiona zvinezvi ende vachiri kurapa dambudziko irori kana vachikwanisa vanogona kusanamboita kubatsirai. Asi nyaya hombe yaita kuti izogara panapa inyaya yemari. Ndizvozvo. Imwe dambudziko randakaona inyaya yenetwork. Ndizvozvo. Namba dzenyu dzefoni nezita rinobuda pafoni ipapo, ngatiti munhu afunga zvekutumira kana EcoCash USD kanawo kana kuti nemukuru kana kuti chii, panobuda zita rekuti chii ende namba dzacho dzinoti? Inini handina kubva zvandakadzoka kuSouth Africa handina kumbojoina zvinhu zvakaita like vana EcoCash. Ende line nderiya rekungotenga pabhodha rakatorejistwa kudhara. Asi inini zita rangu charo rekuberekwa ndonzi Ruramai Kurema. Ruramai Kurema. Zvino hazviite here kuti zvive nyore vanhu dzinotenga line, ndofunga kuita dora kana citizens motenga robuda zita renyu? Zvinokwanisika kuti zvitoitika. Izvozvo ndinoona zvinoita zvingave nyore kuti vanhu vanenge vachida kubatsirai kana vachisenda. Munongoziva kuti mazuva ano pane mamani transfer anenge ari easy, unogona kuita kuita nyore. Line chero ndo chinhu chakati chipewo muno muZimbabwe, motenga morejista nezita renyu ende hazvinetse singana muno mari kungofamba kuenda muEconet shop nechitupa chenyu zvibva zvaitwa zvibva zvaiswa muzita renyu. Saka nhamba yamuri kushandisa pari zvinezvi kuti kana paine vanenge vaida kutaura nemi takatarisana nenyaya dzekuti mukwanise kuwana mari ndeipi, nyaya yavainzwa kudhara. Hatidi kuti munhu azotanga kufona kuti ndakanzwa kuti mune dambudziko nderechizvi, motanga futi 10 minutes kuexplaina. Nyaya yavaita sei? Yamuri kutaura nhasi neyamuchamutaurira mune haishanduki, handiti mazvona. Saka nhamba yamunoshandisa ndeyekuti chii? Namba inini dzangu dzekufona i0788 577 683 ndo dzekufona. DzeWhatsApp ndichiri kushandisa namba dzekuSouth Africa is +27 834 369 886. Chamuri kutsvaga pari zvinezvi imari. Ndikambowana mari yekuti ndiende kuscan tonyatsoziva zvechokwadi dambudziko iri rinoda operation here kana kuti pamwe handina pandakakuvara, because vanga vane dambudziko iroro varitaura kuti munhu unenge une anzi it's a fracture
inenge iri padehenya rebrain. Mvura iyi hanzi iri kubva mubrain. Imvura iri kubva mubrain. Saka hanzi fracture iyaya inogona kuitika uri mwana mudiki. Unogona kurovera pane chimwe chinhu kana kurohwa chaiko wakura, then wobva watsemuka padehenya remusoro. Saka hanzi nekukura kwaunenge uchiita mutsemu uya unenge uchikura kusvika wakukwanisa kuburitsa mvura iyi iri kubva mubrain. Saka mvura iyi irunzi iri kubva mubrain. Kana doctor akanditora matest akandiudza kuti mvura iyi inonzi brain liquid, iri kubva mubrain. Saka ini handina shuwa kuti zvechokwadi iri kubva mubrain because handina kuenda kusikana. Samari kudiwa ndiye kutanga ndikuti muende kusikana. Zvinhu zviedzwa ende hatingarambidze vanhu kukupai mazano. Vamwe vanogona kutanga kutaura kuti ini zvida ndakamboita dambudziko iri ndakanorapwa napastor Nyingi kana prophet Nyingi kana kuti nani. Makazvipira here kumbotora izvozvo? Ngatiti munhu auya nezano iro takamirira zvinhu zvatataura. Handina chandinoramba. Semunhu aroda kuti ndibatsirikane, handitorina kana chandinoramba zvazvino. Mutori desperate. Haya, panzvadzi tazvinzwa regai senyaya yenyu kumhuri yeZimbabwe tione kuti mazano anobuda nemari dzamungakwanisa kureisa kunyanya 800 between 600 and 800 yescan iri kudiwa iyo chekutanga tozoenda pamberi apo. Chakakosha pari zvinhu izvi kutaura kwamaita ndechekuti muda mari yescan. Mava nemari yescan, izvi zvinozopa madoctors way forward kuti chii dambudziko riri kubva papi ende zvakare riri kuita riri kukonzerwa nei. Kutaura kwamaita mati doctor akakuudzai akangotsanangura achingopa opinion yake senyanzvi, asi akakurudzira zvakare kuti chinhu chakakosha chinofanira kutanga kuitwa iscan. Ndizvozvo. Ndatenda hangu hanzvadzi. Maita basa.